Sangana nachunguka zamangwana naanayo munzvimbo yechikombiro kune nhau yemunhu chiitiko chatiri kusangana nacho munguva dzamangwanani imwe nzvimbo yechikombiro makadii mhuri yezimbabwe pane chiitiko chatiri kusangana nacho nguva dzino dzemangwanani. Ndasangana naye pafoni. Wakamutora mari? Pamwedzani pa 1.5. Icho chibaba chenyu chichi. Ichi chiitiko chiri kuitika chiko chiri kuitika naye munhu makadiko baba wangu makadii henyu baba wangu ko chii chiri kuitika idzinyu chivadzwa nepidzi hama zviri kutoitika zvamuri kuona zvichokwadi zvirikuitika zvinhu rechikombiro kune uyo ari kudzakamba akavhara munhu mari yemotokari uchiba kokubawa nengo yakadiwe ambouya naye iye unyepe apa unogara kupi? Mutauni munogarwa paiko taura ndogara kwakati kuti ari mutauni atipenge kaizwa sei maflati api pachirime kupi kupindura zvakaoma kuchipindura zvinorwadza nguva dzino dzimangwana chichosangana nacho ichi vanhu vauya kuzoona zvaitika mota yaenda ndo dzatira kuti tifonere kati zvione kuti foni zvamunayo vanouya panapa adzimodikanwa vakatora mari vakapfeka magirasi achiti anoita zvinotengesa motikari saka nhasi vabatwa nenyusha ndikumbira kumbobvunza murume uyu ane nyuchu pamusoro ndikumbira kuda kumbobvunza tinzwisise zvise makadii baba wangu
Makadi yenyu mambo. Masinga. Chiko chamunacho chi. Inyuchi. Mazuwana kupi. Ndakaba. Makabe. Ndakabirwa mari ndakatorera munhu mari ndatumidzirwa mari pa 6 months tumidzirwa 1.5. Yanga iri mari yei? Ndoita zvekupinza mota. Naita zvekupinza motikari. Saka chichakaiti. Pekutanga ndakatombomupa mota yake. Saka mai pechituma ndiko ndakati arga ndimbomuvhara. Munhu wacho aripi? Munhu wacho aripo kuti aripo aripi munhu wakavharwa mari nemurume uyu? Aripo. Wakamuvhara waita nezveiyo paukamuvhara munhu. Uyu ari kuti aita zvekutengesa motikari. Kupinza mota. Mabhodha. Vanoita zvemota mabhodha vaya. Saka ane munhu waakavhara mari. Ainitumidzira mari rasangana pafoni. Baba Makadini. Tiripo Makadini. Ndimi makavharwa mari nemurume uyu. Akandivhara for long time. Makavharwa maane mwaka wakakura sei imimi muchipa murume mari? Dzasvika 6 months manje. Dzasvika 6 months. Alright. Imimi chichakazoita kuti nasuru dziri kumurume uyu. Ndakaenda kuna chiremba Samson. Mukomana wayo angatora time achindinyima mari yangu. Achindivhara. Svikira ndamudza kuti ndakutsvaga matano nekuda kwokuti zvanetsa kuti zvizvo zvekuti taurirana. Saka ndakaenda kuna chiremba vakandita zvinetsa. Wewe kamboza mambobvisa dzodi. Mbobvisa. Maenda kwa chiremba Samson makapuwei kuti nhasi unondidzidziko zva kumunhu. Vakangondigadzira vakatenda zvinhu zvako zvakufamba. Izvi zviri kuitika mazinodikwa vanenge vabirwa vanenge vari nezvavashayiwa kana kuti zvavavharwa hanzi endai kuna chiremba ivo chiremba Samson vanai baba mungatiziso tonooneka kupi chiremba Samson vanooneka kuSouth Park kupi kwacho South Park yakakura kumagetsi aiwa zvakanaka zvakakura ndizvo zviri kuitika izvi munguva dzemangwanani chiitiko chatasangana nacho ndichitoendawo kwandanga ndichienda ndikati regai nditore senhau ndikozoisa parwizi kuti vazhinji mugozoziva